upenyu. Hey, ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yemumunda makazoonekwa makafa mhuka dzinonzi sambani kana kuti gwiba dzinokwana kuita 6. Munda panona mvura kutanga mukoma KB munocherwa munda zvokuti mombe chedze kurima nadzo ka munotochikamu chitoti dzinogona kukwara nemakomba. Kungodaiswa apa pane mwena, kungodaiswa pane mwena, kungodaiswa pane mwena. Kusvika pazoshedzwa munhu achinzizvo hatichakwanisi kana kurima. Nokuti kana tikarima chibage chichimera, pachinomuka chakamera papa, munda unomuka wakafukwa. Chimwe chibage chichifutsirwa, chimwe chichicherwa pasi. Chimwe chifutsirwa nei nemavhu, chimwe chichifutsirwa, chimwe chichicherwa. Avachazivi kuti woita sei. But zvakatozoonekwa mukoma KB kuti padhuze pemunda uyu paitori nevanhu nemwe magwiba aifuka zvese kuti rikafuka riri munda munomu rainobudira kumunda kuseri. Yes. Rikangofuka kunoko rainobudira mwe munda kuseri. Munhu akaenda kunobatsira mukoma KB achibva asvika kati izvo hazvisi kurezvi zviri kubva padhuze. Asi mamwe ese ari kufuka mukati umaya anenge akuita basa kuzadzisa. But pane gwiba 1 rine mwina mumwe chete tikateya nokubata iroro tapedza masports. Ende masports akapedzwa. Zvadaro mukoma KB ndobva vatenderera mana zvikanzi iri ndotanga richitsvageri. Tiri kukumbira tingoisa hoko paburi iri. Ndobva paiswa hoko kudaro. Mangwana kumuseni kumapasti 6 muridzi wemunda uyu achibva aenda kumuridzi wemunda waifuka uyoyo ndobva asvika kati panapa handibvi kana musati mataura zvamakaita. But chakanetsa ndechekuti munhu akabva panext door minda yava yakabatana zvakare akaenda kumba kwemunhu ane munda wanga uchifukwa akabata demo achiti panapa handisi kubva handine wandiri kutema but handisi kubva panapa kana musati mataura zvamakaita kumunda kwangu. Hey. Iwo vanozvavakaita nenyaya yedemo ndokubva vaenda kumapurisa. Kumba hakusi kugarika kune munhu aine demo but mashoko ari kutaura achitizwe ndoda kuti mundiudze mutaure zvamakaita munda kwangu. Ine kumunda kwanga pana zvindoziva zvakaitika. Ndokunotora vanhu vemutema chibva vauya garai pasi mutaure nyaya yenyu zvikanzi vane zvavakaita. Kana muchida izvozvo hande kumaminda muridzi wemunda wakagadzirwa angasati aziva zviri kuitika zvikanzi hande kumunda kutaura vachibva nasabhuku vaenda nasabhuku mukoma KB ndokunosvika kuti vari kutogamuchirwa nezvimhuka zvakafa zviri pakafukwa paipa panenge pasaidi pachona pane zvimhuka zvakatofa zvinonzi magwiba zviya zvikanzi ndozvananga ndichitaura zvikanzi ko imei muri kuti uye ndiye akazviita idzi mhuka dzemusango idzi sei muchiti ndiye akonzera kufa kwazvinhu zvikanzi anoziva zvaakaita. Muridzi wemunda achibvatira kuti ndapane chandiri kuziva ende panapa handisi kumira nokuti zvandakaita ndizvo kuti mumunda mangu maitambura. Mumunda mangu ndanga ndisingakohwe mbeu dzangu dzaifukwa nekufutsirwa pasi asi ndakatsvaga mubatsiri chete handina chandinoita muno chikonzero zvakaitwa muno muzvisi hapana chandoziva. Ndichatanga ndafonera mubatsiri wangu kuti auye azoona kuti zvaakaita ndo zvakonzerei kufa kwezvinhu izvi ndokubva pasi achibva aenda. Asi nyaya iri kunetsa ndechekuti vamwe vagari vari munzvimbo vari kukombolena vachidizvo kumaminda ikoko hakuchafambiki nokuti zvipuka zvisi zvazvo zvakaora mukoma KB zviri kunruwa. Hazvina kubviswa. Hey. Asi mabvunzo unoti ko baba ava vakaziva sei kuti kumunda kune zvaitwa ende sei vakaenda kumunhu achiti taura zvauri kuita zvawakaita ivo vasati vaenda kumunda vakazviziva sei. Ko kana pane zvaakaita ivo vane ukama papi nezvinhu zvemusika zvemusango zvakafanana nemagwiba kana kuti sambani. Muri yeZimbabwe muri kuchinzwa ndechekupishi pano pamondoro asi pane connection here ndo patisingazivi kubva kumuridzi kusvika kuzvinhu zvanenge achishandisa. Ndofunga pane connection pane zvinomuzivisa kuti pane zvoitika because vasati vaenda anga kutopopota taurai zvamaita taurai zvamakaita zvizvi zvatakaita iye muridzi chakagadzirirwa kumunda aisatoziva kuti ndozvaitika right asi uyu anga kutokombolera chakanyanya. Regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini vaterere manyama vanoti kudini